Political panic or party discipline. Vanhu vobvunza vachiti zvinhu zviri kuitika muthe regime panguva inoi, is it discipline yavari kuzama kuda kurestore or kuti vakomana vari kupanika? Sana pana mashoko ari kuda chikomendewa panapa nemapolitical commentators panapa vazimu ai vachitaura mashoko vachiti aiwa izvo hazvichanzwisisiki kuti vakomana vari kuda kuzama kurestore discipline muzano or panapa iri tongori emove iri kuonekwa kunzi these guys they are now panicking. Sana pana mashoko abuda nyora panapa kuti subscribe or like or turn the bell icon. Chipina vazimu ai panapa abuda nyora achiti ZANU-PF Secretary for Legal Affairs, Patrick Chinamasa, defended the sweeping expulsions, claiming they were necessary to uphold discipline and safeguard party values. However, critics argue that the mass pegs reflect an increasingly paranoid leadership fearful of internal dissent in cause. These expulsions are less indication of a party in turmoil, said a political analyst. ZANU-PF is battling factional wars, and instead of addressing the underlying causes, they are resorting to political pegs. The fear of internal rebellion is real. The latest wave of expulsions follows a growing pattern of crackdowns on members accused of opposing the party's leadership or challenging the internal power dynamics, with by-elections looming as a result of these dismissals. The question remains, is ZANU-PF strengthening itself or is it tearing itself apart from within? Question mark. As the ruling party intensifies efforts to silence dissent, many will be watching to see whether these expulsions bring order or deepen the cracks within Zimbabwe's most dominant political force. Tomashkwana mudani panapa nevanhu vachiti aiwa panguva ine vanhu vari kutoshamisika vachiti aiwa apomorina zvinhu zvakadai vanapa vakomana ava they are just destroying their party from within. Noda kuti mafairo avari kuita vanhu aiwa kuchanyatso kuraiza mapowers achienda against ava vakomana vari kufaya. Tinoona kuti panguva ine vanhu vari kungofumura aiwa matop leaders kana kuenda against vakomana. Muri kuona vana Bombshell Geza, they were already expelled. Muri kuona even the cover up journalist cover up that interview mukomana atwa behind the bars. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Penda comment section medu tudze mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.